ndakakwira dare nenhau yekuti kasikaita kwazi enda panze aiwa ndiyo andinaye mwana wacho againde panze pamusoro inini ndakakwirira baba wa dare pamusoro pokuti inini ndine kwebasa kwandakaendawo ndabva ndadzoka kuma8 9 kusvika kuma9 mwana abva ndadzoka bvandiudza kuti baba panapa pana baba wavo vatambosangana nawo vaudzosera mhara kwabamini saka baba ava vambotivhundutsira saka zvavambotivhundutsira isisu tanga tiri vaviri tabva tayakumba bva wazouya futi pamba ini ndichisuka mapureti ndaandigani vakabva vauya pamba vakabva vauya pamba pangu parodi saka ndopakudaikamba vakabva vauya pamba vabva vandivhurira zipi vabva vakundinetsa pamba pakataitandarisa hei vakamvuritsira chinhu chavo ndonyanda kurira dai baba nyaya yenyu nawo ndikuinzwa mirakara nyaya ndikudaiswa ini ndakasimuka kumba kwangu ndinokufree 4 sabhuchunga saka ndasimuka kudaro ndakaenda kuvheji 3 ndakuona anonzigaririra ndakuti tiende kubasa mamai saka rodhi ndakashandisa ndiyo rodhi ndakati baba ndakadarika ndichienda mwana makamuita sei baba ndichifamba pamuganhu womunda wavo nemudzani wavo ndakafamba nevana vari kuona nemusikana vachimhanyawo vari murodhi ndokubva tangoita bvuse kokutamba nevana vana vakatosika zvavo vachienda kumba kwavo nekuenda mairwisana kutamba nei mari maita zvokuita sei ndakangovati report alright report yekusocial welfare kuti chii mwana uyu mwakaita katsikesi yakabuda ichiti chii iri njati saka pana chakaitwa kamba vakarakidza mwana chete ndozvavakaita ndekechitu nemukoma wacho vaingorakidza chete musikanzwa unoziva mutatu wakaita musikanzwa pamusoro ndasakana nevana ava ndadarikana navo aiwa ndati ava ndevesocial welfare vati iwewe ukaita musikanzwa wairakidza vana aiwa ndizvo ini ndakatotsambuka murori ndichinokurasa mvura tamira mvura aiwa ndakati ndatopfuura pamusha kwavo ndatopfuura atopera nyaya yangu wozwati ndakaita nditaya atopera nyaya yangu bvuma kwamukuru anatonzwa nditi bvuma kwamukuru haungati ndakazodai asi wataya mvura handitiyo vana vachiona saka isiichi inokuwane kaine bichano kuti nyika yedu haidanza chete tambochiradza vana vachangovatungaitakutungoibataidza nebhailo idea yake yekuti mwana akafara zvaona azodawo handizozvo saka isusu takutunga nebhailo but hapana chakaitika asi musikanzwa zvaaita ndizokuti vana vazodawo aisaangomisunomudzimbiri ndokunga matoona kuti pane disability iripa mazonoe saka tamunzwa tisine kuti pane umwe urema huripo anogara nani uri chii chake chamo pamwe vanhu dambudzi mbiri asi mudzidzisei kuti zimira ari mugadzira arimo haana chaakaita masunga mukuru kupa mbudzi mbiri nekuti akazvita kumwana mudiki pazvita chinosaina apa unozobhadhira musi wa 11 kumba kune mbudzi ngani ari kunani nambudzi hamuna unokorokoza mari unokorokoza ndinombokorokoza mujana basa ngwana ngari rokurima baba vanokupa mbudzi mbiri musi wa 11
tikakuregedza kuchena tikakuremesa zvinonetsa. Baba,